Mwewo komana mweya yevanhu vakafa vakawandisa vanenge vongouyavo vachiita zvavanoda. Hazvinei navachiwenga, vachiwenga vanga vasipo paiurawa vanhu nevanhu vacho. Ngosora takangopedza madhata tichiterera nyaya dzesvina dzisina nebasa rese matuzhe avanenge vachitiitira kokoko, vachingotukana zvisina nebasa rese, vachingonyongana zvisina nebasa rese, vachitadza kuita zvavanenge vakatiporomisa kuti kana mukativhotera tichaita abcd. Hapana chavanozobudisa, vanoita basa rokutukana 24/7 kubva January to December kusvika kwapera 6 years. Kuriendi tsiura vafana, kana mhuka dzakabuda mupurazi dzakangobuda mupurazi vakomana. Kana iri next iri friend yaVP ino ndiyo wakatinhira here? Pane akaona mhuka dzichifudzwa dzichitinhwa dzichizononzi ndobva vamirira vakadzibata mhuka. Iwe mhuka dziya nhoro dzinotiza dzikangoona vanhu. Saka ndinoda mubvunza kuti iwe mufesi iwewe uri kureva here kuti vakanga vakatonzwa masairini achirira vakabata mhuka dzondosvika ndobva vadziregedza, dzinongovawo mhuka vakomana. Haikona kungoti chinhu chaitika chimwe chese chese chinenge chine reason. Of course pese pafa munhu hapashai muroyi, but zvimwe zvacho vakomana komendai muchisira pamangwana vakomana. Mubva matoisawo vachiwenga mukati mokuti mhuka dzabva musango dzikapinganidza motaketi, zvangaitikavo coincidence vakomana. Plus dzimwe mhuka tingangotorawo zvedu zvokuti dzimwe mhuka zvimwewo vakomana mweya yevanhu vakafa vakawandisa vanenge vongouyavo vachiita zvavanoda. Hazvinei navachiwenga, vachiwenga vanga vasipo paiurawa vanhu nevanhu vacho. Momwe makazara masiya iwo vanoita basa rokungouraya vanhu vasina nemhosva, ndo pamwe ndo vanenge vachitodiwa ivo paya. Zvinhu zvinozouya kana zvouya, mweya inouya nenzira dzakasiyana siyana. Tine chinhu chinotinetsa. Tandakateerera Mbire TV vachitaura nyaya yokunyongana kuri kuita muZANU-PF. Muitire wayo ZANU-PF. Hapana chimwe chinhu chatingatombopembedza sokuti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika zvine musoro. Kana tavatowadzi maelections vachabatana, muchavaona vobatana vobva vaita chinhu chimwe chete. Kana vaita chinhu chimwe chete vokambena murunyararo vachiwirirana, vachingopedza vobva vatogara pasi kuti varume saka mari iko zvinezvi toirya sei, ngatitange iwe tukana nanhingi iwe tukana nanhingi. Pavanenge vachifanira kuenda kubasa havaindi, pavanofanira kuita zvokugadzira marodzi havatauri nezvazvo. Izvozvizvi mumarodzi umu mukati umu vanhu vari kufa nokuda kwemarodzi asina kuita zvakanaka, mota dziri kunyura nokuda kwemarodzi asina kuita zvakanaka, vanhu vari kutambura because mari haisi stable. Nambe yekuti vaende kupariamendi kundogara vese vanatungwarira munoona vachimbeyambeya vachitukana nanatagwirei vachidini. They must be in the office. Vanofanira kunge vari mumaofisi avo vachiplana kuti saka apa zvapadai todini, nhamo zvayarova todii. They don't do that. Vanotukana isi tongoteerera izvozvo. Iko zvinezvi vatarisa vana YouTube vanani vaita mari nesu vachingoteerera vese vana TikTok. Tichingosora takangopedza madhata tichiterera nyaya dzesvina dzisina nebasa rese matuzhe avanenge vachitiitira kokoko, vachingotukana zvisina nebasa rese, vachingonyongana zvisina nebasa rese, vachitadza kuita zvavanenge vakatiporomisa kuti kana mukativhotera tichaita abcd. Hapana chavanozobudisa, vanoita basa rokutukana 24/7 kubva January to December kusvika kwapera 6 years. Dzinopera 5 years vanhu vachingotukana hapana chabuda, hapana chavakwa, hapana development. Zvese zvichikonzerwa vane vachitukana muzita romunhu mumwe chete, murume mukuru anonzi Munangarwa, asina kana nenjere yese vaMunangarwa. Muri mwana mudiki vaMunangarwa, mafungire enyu haasi mafungire omurume mukuru. Hamufaniri kuwanikwa muri pese ndi Minister of Transport, Minister of Finance, Minister of Health, Minister of Security, Minister of whatever. Muri chimi mune misoro 20 hereni. Sirai maministers vaite, moita basa rokuvateera kana vakona. Iko zvino zviri kunzwa kuti Chivhayo akabatwa nezvinhu zvisingatenderwi huko kuti ange ainazvo zvisina mapepa, ange ainazvo zvinhu zvaakabatwa ainazvo.
imauya madzirira magarira mberi makamboita murume mukururudzi mune nyika yakanyongoroka kudai. ZANU-PF yanga iri pati inogona kutotonga the whole Southern Africa, ZANU-PF, but mapondora ndimi baba imi. Ibvai rambogara kupurazi uko. Munomunga mukagara kupurazi munoshaya kurarama imimi nemabira emari dzamakaita kubvira kare kare muchingoba hamuguti kuba makaita sei. Vana Mugabe vakaba vakaendana, nhasi vana vavo vanongorya mari vachingochapasa. Chii chinototinetsa iko zvinezvi ndechokutoti imi vatungamiriri nyika ino haina kwainofa yakaenda nokuda kwenyu, because vana vamuri kudzidzisa nango mukavaendesa kupi nemari dzakasviba dzamunosora muchidzidzisa vana, hakuna chinobuda. Tarisa vana vaMugabe iko zvinezvi, vatarise vese vanachatunga vana nekungombeya achingobatwa nemadrugs. Vanhu vakaenda kuzvikoro zvepamusorosoro vakasirwa mari yepamusorosoro. Nhasi vanachatunga vangadai vachikwikwidzana nana Steve nana Strive masiiwavo kana dei kuti vakadzidziswa nemari dzakachena. Hapana zvamuri kutiitira, muri kuuraya nyika yedu. Ibvai pa fuck off, ibvai apa. Mosora muchifungidza kuti tosora tichikunyengerera tichisora tichinzwa madhaka akadai kungosora muchingotukana kubva kuzuva renyure kusvika rabuda. Mimi makutobudawo muchipupura kuti Mugabe akazofanira kuwirirana, mamambokonana naye pachiima muri vice president iye ari president. Maikonana panyaya dzei? Chii chaikunetsai? Hamunotopupura kuti munotaura kuti mimi mukati meZANU-PF hamunzwanani. Mai mujuru ndinonzwanani nawo, takazoita rikonzire muchikonana pamusoro pei chamunobudisa pamberi pevana kuti maakuwirirana maakunzwanana? Manga mambokonana pamusoro pei? Tiri vana esi hatifaniri kunzwa madhaka amune muchiitirana ikokoko. Svina yenyu yamune muchigezana muchizorana svina, makutitaurira zvesvina yenyu. Tinoda development muno munyika munomiso. Hatidi zvinhu zvisina nebasa rese zvamunosora muchitiitisa. Makatinetsa sereki imi vanhimi, munotinetsa still now. Hondo yakauya, vanasisi vachirepewa, vana mai vachichekwa miromo, vana baba vachiurawa vachinzi varoi, vamwe vachinzi vatengesi, tichibaya neminzwa tichitendereka mukati menyika umu. Makagara kuMozambique uko, makagara imi, makagara kuMozambique uko, muchiita basa rokutengesana futi muchiurayana mumakembi imomo. Nhasi munouya muchitsikidza zvimiso sechinjiri chasangana neshumba, muchimisinika zvimiso, muchiminika zvimiso zvisina nebasa rese, muchitaura zvekukonana kwenyu kusina nebasa rese. Pwepwe tagwirei zvona tagwirei panapa isusu. Tinoti zvona tagwirei isu. Pano kusora chitera mashina yanatungwarara nezvimakepsi zvisina nebasa rese vachitiuraya nyika ichifa. Vana vese vamuri kudzidzisa hapana inhema dzenyu. Ndakupai example yevana vaRobert. Vatarisei kuti iko zvinezvi chii chingabuda. But just because vana ivavo vakakesewa, they are cased because vairya mari yevanhu vari kuchema uko vachipinda kuchikoro nemari dzevanhu vari kuchema. Nyika yese iri kuchema, iri kushaya chikafu. Ivo vana vako uri kuita basa rokuvakwidza ndege kuti vaende kuchikoro, vachikwidza chikopokopo nemari inochema ine misodzi pamatama. Ndo zvakangofanana nevana venyu imi. Mofuka nemari yamuinayo nekuendesa kuchikoro, zvikoro zvamakaendesa vana venyu vangasara ari makorokoza baba. Chikorokoza chekuti nhasi mangwana chongomuka chapera. Hapana mwana wenyu watinotendeka kuti iko zvinezvi une kambani ipi. Vanoita basa rechikorokoza zvega, ndo zvavari kugona, zvavari kuziva. Saka nyika ine ndepi emuupfumu hwese ndimi akabata. Vese vana tungwarara ipo paya. Hapana zvetinowana paya kunze kwokuwana madhaka chete mberi kunoenda uko. Chii chinenge chichiitwa ipo? Mari yese mune makaholda makabata. Vana vachivhaya vese vaya kufanira kuendesa kuchikoro chekuita sokuti mwana uchakaruka angonyorwa manotsi musoro wakavata zvake, iye akavata uko manotsi achizvinyora ega chikoro chachona nemanakire nezvinenge zvaitwa zvamanakire azvinenge zvakaita. But hapana chinobuda because mwana akadzidza nemari dziri cased. You are cased guys. Ndosaka nyika ine isina kwairi kuenda because you are cased. Vese vamunoona vachiminika nhoro dzichipinda munzira. Zvimasiyawo zvakapedza kuuraya vanhu. Tambiri yokurya vanhu, yokuuraya vanhu muchingoviga vanhu vakazara mumakoro. Moita sana Lenimo unonzani mufana wokuguruve. Ngoita basa rokunakirwa nokuuraya vanhu muchingouraya. Regai nhoro dzipinde murodhi. Musatendeka muchiwenga, hana zvanoziva. Waivapo waidzitina chiwenga unotina nhoro dzinofudzwa.
dzichinzi mombe taiti pane wakatinhira mombe noro moti dzabva kuna Chiwenga iwe utaura zvakanaka iwe mfana iwe we 24/7 iwe don't be silly uchingokomenda uchingoti saka zvazodai zvokuti because mhuka dzakabva mupurazi remunhu anonzwana nacho vakomana nhoro inhoro dzomusango mani hadzina dzinobata munhu idzo haana chaanokwana Chiwenga vanhu vachingorokonya ngozi dzavo ngavapedzerana nengozi dzavo hakuna kungozora vanhu vese vese tiri kuda development izo tiri zvokutukana zvamuri kuita zvachinzwa pambire TV apo vamwe vanoita misangano yebu muchingotukana kungopera kwomusi unongopera maelections takati tingopedza maelections imi vamunangarwa mukatanga kuuya nachavangu wenyu mbwa yei chavangu iyi zidhongi iri musatanyoko chavangu womunhu mbwa inofanira kufukidzwa masaga isiri kuti muri kuita development imabhizi kudzinga ma-MPs mukati umu matotanga nyonga isi tinoti ma-election zvaapera kuda tichaona in development iko zvinezvi munhu unobuda achiti tiri kuda kuti munhu anotaura anokanganisana napresident timutuke because president ngavagare kusvika 2030 why because vane development yokutukana nokudzinga ma-MPs izvezvi muchidzoka basa renyu ndorokuuya kuzotaura kuti MP ningi minister ningi havasi kuita basa zvakanaka motodzinga ndo development yamunongoita murume mukuru baba murume mukuru chaiye wamunofanira kuremekedzwa vanhu vese musaona vanhu takadai tichingofamba kudai kunzwa vanongotaura nezvenyu kungoona skavha chete munhu wototsiza tsamwa akatarisa kusaiti kukunyarai muripo chete makangotarisa vanhu vachingouchira zvenhema zvavanenge vachiuchira nemupururu inenge ichiridzwa paya munotukwa everyday sembwa muri kuonekwa sembwa instead muonekwe semunhu wakabata nyika inei munhu akabata nyika nenzvimbo yakakura kudaro nechinzvimbo chakakura hapana munhu anokufarirai nenyaya yezvamuri kuita izvizvi zvokusora muchirega vana vachingonakurana vanhu vachingotenyengurana ndo development iyoyo chete yatingasora chiti muite 2030 muripo muchiita development yokutukana kwega kwakadai imi musati nyangadza mani imimi nyarai vanhu nyarai nyika yenyu zvina kusiyana nokufamba munhu akashama zvamune muchiita zvamuri kuita makaita sei varume vakuru vasinganyari basa ndiri kungoudzana mafafa chete nemabhizinesimeni vanonyarikana vana tungwarara uyu bhizinesi tungwarara impoko haina chinhu vana uyu wokumasvingo vana mutsvangwa varume vakuru chirungu chokungoita basa rekungoshaudhana chete ndo pati ino yamunoda kuti 2030 tichirya ngoko iyoyi ngoko munoiziva here imi isirye sunda dhoko isu tichirya sunda dhoko imi muchiti 2030 imi musaita sokuti makabva mumwena imi muri vanhu vakazvarwa nanamai chaivo regai kutukisa mbereko dzenyu saJudhasi Jesu akati dei zvaibvira mbereko iyi yakanga isina kuvapo isu takutodaro musafungidzira kuti muchiona vanhu vese vakagara vanokufarirai kana muchida kuti muzvione kuti vanhu havakufariri itai mafair and free elections muone kuti munosara nei pamunofamba vanhu kungotevera because vanhu vachifoseredzwa vachikwidzwa mumabhazi vachifoseredzwa vachienda kuti kuri kuuya president kana kusingauchirwi hamuzopuwi mbeu yacho yamunotora futi muchiba matirekta iko zvino vanatungwarira vanonzi vakaba matirektas haana kusvika kuvarimi mbeu hadzisviki kuvarimi imi baba muripo makangonyarara jack of all trades president unoita jack of all trades tigarire izvozvo isu tigarire izvozvo zvatinogarira izvo saka basa rekungotukana munotinyadzisa don't take any advantage yokuti vanhu havasi kunzwa dzimwe nyika hadzinzwi language yamunonge muchitaura but vamwe vacho vanozobvunza kuti chachiiso muno muSouth Africa vanotivhunza kuti ari kutaura kuti kudii tiexplainere zvimwe zvacho unoexplaina nhema uchimunaretera nhema ukuinterpreta nhema just because hazvitauriki kuti vanhu ava vanogara vakangotukana basa rongotukana nokusungana iko nomwe unodzamara sachafira mujeri vana muzembe apo usina mhosva ndiani munondobatana nana muzembe